Hello guys, hi guys. Mukangosvika 100 chete 100 ndobva ndataura. Guys, ndakatonetawo zvangu kutozvinzwira musoro, ndakaneta. Saka mukangosvika 100 chete ndobva ndakudzai. Mukangoti 100 gedye ndobva ndakutsanangurira inyaya ndauya nayo. Adija kwana, Adija ndakaneta iwe, ndakaneta zva kubvisa zvima emoji zvako izvo. Ndakatozvinetera ndapindawo majimai ndakaneta kufa chaiko. Kwana Adija. Maskara sei vedwe, maskara sei, muka sei, manheru, muri sei guys. Ndangoti rega ndikurumidze kuuya nokuti pressure yacho iri kuwhatsapp kwangu kuenda toti ezvo zvingatondinetsa. Uyo mwatouya uyu ini ndiri palive mwatokanda kumeseji kuinbox kwai inini pa5 pa6 ndiverengei. Wona iyi vakati changamu watouya wakati changamu watosenda mameseji ini ndiri palive iye watobai watozvibhukisira 1. Alright guys, hanzi takwana 100. Alright, ndasi ndauya ndakarangarira vanhu vekuuk ndo vakarangarigwa. Vanhu veuk ndimaka vari kudiaspora ndimakarangarigwa. Pane varume vandinavo 6. Varume ava vari kudawo vakadzi 6. Vari kuda serious people only. Kana mchida kuona kuti vada serious people ka vari kuda pamakore. Umwe ari kuda makore from 45 to 52. Muri kuona kuti vanhu vari serious ka 45 to 52. Ndiye ari kuda chi? Ari kuda umwe mukadzi. Then vamwe ka vari kuda from 45 chidzika. Anomaona 45 chidzika. Dadiso dzika mai. Dadiso newe Cleo Mike Linda dzika mai apa. Saka 45 and below. Muri kunzwa? Kanchiti below iwo zvigejoka kuti munhu akati ndikuda 45 years. Iwo ziva kuti ndine 27. Kana ndinoona kuti makore acho hatoiti. Andoona? Hatoiti. Saka nachiti 45 handiti to downwards. Maybe chitangirewo chiitai 45 to 35 zvinogona kuita. 35 to 40, 45 to 35 zvinogona kuita. Ava vamwe vari kutodawo kubva pa 45 kusvikira pachi? Kusvikira pa lady boss. Yes, unopinda kana une 35 kusvika pa 45 unopinda. Then poitawo vana mama vakuru vaya munosindinetsa kuinbox. Vana mama vakuru mudambopota muchikwenywa paya handitika. Kana muine 45 kusvika pa 52 apa makwana apa munokwana apa. Pa 45 kusvika pa 52 vana mai vakuru vana sisi vedu vakuru vana mama vakuru munombodawo kuzvanhu zvokutandaradzana nazvo muchiisekawo muchitaura nyaya muchididi munokwana apa. Saka itii changamu guys, nokuti indakatozvinetegwa nhasi handine chandinotombodezve ndakatoisa makumbo mudenga pasofa. Itii changamu ndibve ndakupai kuvarume venyu ndidi ndidzokere kuzvizororera. Nokuti ndamboisa post yeumwe hwani anga ambotanga kundibata. Ndaona kuti post haina kunzwisisika zvakanaka. Maybe ndindakanganisa kunyora andimaona. Because ndati kwai mukadzi anoda kusettle down handitika kuuk. Mabva vauya South Africa yose neZimbabwe toda kuenda kuuk. Ini ndiri kuti ndanchirevera kudiwa mukadzi ari kuuk ikoko ari kuda kusettle down. Ari kuuk ikoko ari kuda ke zviri serious, marriage iri serious. Moli Maseko uri kuseke. Moli Maseko uri kuseke. Anomaona. Sonia Banda, ndiri kubatsirawo vanasisi vangu nevaning'ina vangu kuti vawanewo chauviri, vawanewo vekutandara navo vedu. Munoziva kuti loneliness inouraya munhu. Loneliness ndipo pakuisa depression ipo paya. Saka ukaona munhu anopota achimbokudzawo masweet loving tone achimbokudza kuti ndinokuda baby uri sei achimbouyawo zvinotofaya. Handichimaona zvinotoita. Craig hazina Craig munisi vasina vanhu zvinouya Craig ukati kwai vanhu vasina vanhu kuvakauya vari 50 unovadi unovaitei wati kwai vanhu vasina vanhu ndiri kuPretoria uyai pano vanhu vakuvinga vari 50 andi wobva wadii. Ndatadza kutaura handiti ndenge ndakonwa kunyatsonyora post zvakanaka handichimaona. Ndanchida kuti mukadzi ari kuda kusetla handiti ari kudiwa ari kuuk. Kune munhu ari kuuk ari kudawo mukadzi ari kuuk kuti vasetle. Saka ndinga ndakanganisa chi? Hanzi tsvagirai gogo. Havasati vandiudza gogo vaya kuti vada murume. Havana kundiudza. Nevanga vandiudza vaitokwana.
ende vakadzi the struggle is real chokwadi chokwadi kamwari ngaachite nyasha vidiwe vakadzi vari kushushikana asikana vakadzi vari nhasi vakuru varangarigwa prisma because prisma vakuru vanositsvaga vachishaya ufunge vakuru vanosishayiwa ufunge vanondinetsa whatsapp mangu vachishayiwa kune uchingoya he ndoda 37 zvichidzika 35 zvichidzika koma 47 nema50 vowanikwawo nani zvino at least nhasi vakarangarigwa aiwa nhasi ndafara zvisingaiti vakarangarigwa madzikoma angu vonyatso kunokweshiwa anomaona kwaiko South Africa sweetness vana varoda zvokutodzikama vana varoda zvokutoroora saka ndambobvunzawo vakati muna vanhu vari kuafrica vakanaka but nenyaya yecovid kuzozivana it will take time anomaona nekuzoshanyirana kuti nyatsomuziva necovid dziri kwenzi saka munhu ari muuk vanoshanyirana ndo reason yavapa kuti tikuda zvokusetla tisina zvokutamba saka vanhu vari muuk tinodi tinoonana fast tikadi tikasetla down zvino vanhu vari kuuk vari kuzimbabwe vari kuafrica zvakanaka but nenyaya yecovid kufamba ndozomuziva riini indoda zvotosetla vanhu vada kusetla ndiyo iyi tama kuyana iyo iyi namba iyo iyi ndiyo iyi saka ndova iwe magi une murume kudhara rega kuya uchidistemba vanhu vanenge vachida kutsvaga rume wavo panapa iwe magi inokuziva imi maidhoidhoi bvai pano kwanzi simele hamuna kundipindira kuinbox wangu handinamboenda kumainbox kwevanhu ndangonyora pani sisi Lucia ndakakuorganizirai sisi Lucia I organized for you sisi Lucia I organized for you kana musina kugutsikana mondiudza kuti hamuna kugutsikana handitika kana musina kugutsikana ndakakuorganizirai munhu mukuru wezera renyu sisi Lucy kana musina kugutsikana modzoka mota ndakugutsikana mutombo wakana muri kuAmerica kuda munogona kushanyirana henyu noti muri padhuze napadhuze ka munogona kushanyirana vekuafrica ndo vanonetsa because covid handiti sisi Lucy adhoi ndakakuorganizirai nyararai mune murume ndakakuorganizirai munhu wenyu handika asi kana musina kunyatsa kugutsikana mozouya muchida kuti muone dadiso iwe usazvitise iwe dadiso ungatsvaga murume iwe dadiso muSouth Africa munomu nemazariro avakaita dadiso usanyepa dadiso blacks anzi UK ndaipa kure zviri fair but zviri fair one guys necovid havakwanisi kudzoka kuno kumashure plus muchazivana riini saka regai vatorewo ikoko kuAmerica kuUK ikoko kune vakadziwo futi vari kutsvakawo varume regai vatore kuUK ikoko then kana kwazoitawo vamwe vari kuUK vasiri kumhanya handika vanoda kumbozoya kuAfrica chikuonai ndo vatichizodii vatinozotoraiwo tichikupaiwo anomaona ava roda zvotosetla avava vari kuUK nenyaya dzecovid vedu yeka obvious kana munhu akati ndinenge ndine ndoda munhu 45 zvichidzika that means iye anenge ane 47 48 and 49 ava vamwe vari kudawo vane ma52 kusvika ma52 that means ivo vanenge vane ma53 54 zvichiindawo kumberi saka indakuinda guys nokuti makutondifonera ndiri palive makutondifonera nyaya dzevarume idzi varume varipo hatizi ende zvinhu zvavo nazvo mukati mabhurugwa mazvitizi mirai makadaro aiwe inbox yangu nai mwari uchada zvitangira denangorega hangu zvaakuita whatsapp yangu maiwe whatsapp nai mwari ngoprovhaidewa mwarume naimi vanhu vese vakwana mwari provhaidewa varume vanhu vese vangowana mumwe nomwawane wake nokuti zvanetsa izvona zviri kuitika apa asi naimi regai ndimbokubvunzai mubvunzo regai ndimbobvunzawo mubvunzo vana imi makanaka zvokuti dhu zvisingaiti vana dadiso makanaka luluja vakatama kuyana vana imhenya pameso vana clear makanaka zvisingaiti pameso chimbondiudzai ngatimbotaurira nai feya guys nemhaka yei musina varume musina varume ndikuona kuti muri panzara guys mutori nengura murida kumbokwengiwa handiti mutori nengura indava sei musina varume nemanamikira makaita imi vana imi mose chii chikuitika anzi namoli chipata vhurai dating vanhu varejeste iwe ndizozvigona here moli ii ndizozvikwanisa here moli sei musina varume ndambokubvunzai guys sei musina varume nemanakira makaita mayellow bone Craig Munisa atopedza vose nhasi panapa achingozvitorera muwhatsapp sei musina varume guys ndambokubvunzai isu vana shatirimo mudzimba umu
sei musina varume mi beautiful ma yellow bobobo ma yellow bonzo ma bobobo muri chii chiri kuitika hanzi navaraizo kutoshaya chaiko hazviiti hanzi mabasa eida kuti shaisa serious vatowandisa chiyera musori zvokuti handichatozivi kuti ndodiiva izvozvi ndiri kutaura kudai so vari kungokanda muwhatsapp izvozvi handimeno njari hameno kuti ndichatora upi ndichisiyani hameno ipapa hanzi nalai ndodawo unzaneta nemashurugwi zvino tizoziva sei kuti asi mushurugwi nailaina pakuziva unenge uchingoya unenge uchingoitawo sevanhu kwavo ushurugwi unozotanga pamberi apo toziva sei hanzi bvunzai varume kuti sei vasiri kutiona shuwa hanzi nanyasha maruta unhu ndo unorambisa vanhu hanzi mutulisi bhele ko anangomaripi mutulisi handitombozive zvaana ini ndakamboona please call yake yakandisira I think mwedzi wapera uyu akangoti please call ana ngomo ndikaiona but handina kumbofona bheki because handisitorinawo hangu airtime kuti aripi aiwa handisi kuziva chinhu handisivi plus ana timbonyanyi kutaura zvokudaro tasingambonyanyi kutaura zvokudaro ana tasingambonyanyi kutaura zvokuti ndingazive mawhereabouts ake saka I don't know where she is taingomhoresa nawo tichingotaurawo tichingodaro but handisina nyaya dzakanyanya naye saka handisizoti ari kupi hanzi takafirwa uye akafirwa at least apa pakafirwa sei musina varume guys sei musina varume ndiudzei guys sei musina varume panapa imimi sei varume vari kunetsa kuwana zviri kufamba sei apa unoti kana wamuwana utenga kuti handina data ndipo kwanzi vazhinji isimbe submissions isimeni ndio nyaya iri kunetsa kuti dzimbasabire but humba makatalina ndinombozama kudzidzisa vedu we ndinombozama kudzidzisawo pana panyaya dzesubmission but havadi vanenge vachiita makukim compensation nekuti kwaisati dzarwo vanenge vachiita makwikwi ekuti isati nzarwo ndodzati murume anopfugamigwa achitenda kwai kupfugamira ani handiiti izvozvo saka unovadzidzisa sei ndakuda kubvunza mubvunzo uri serious sei musina varume ndiudzei guys sei muri kutadza kunyengwa nevanhu chaivo vanoti yandikande pakicheni ndikutaura vasina kufigwa ndikutaura vanhu vasina kufigwa hanzi maspiritual husbands akawanda darika vanhurume haiwa varume vakawandisa vasikana hatidi kunyeperana varume imi munoziva kuti ndikafamba parodhi apa ndinomiswa nevarume vanga neremi chembere yakaita sei chembere munoziva kuti even inbox yaiya pafacebook apa yangu inenge yakaita sei chembere yakaita sei imi mayelo bonzo mune magaro akasvika uko makanaka reka kudai so mune mhino dzakamira kuti tashu chii chikuti ati mushaye varume chii chikuti ati mushaye varume uya kuti basa rinokanganisa chii basa rinokanganisa chii hanzi nadadiso manhikiri mashurugwi mose mungazongoshaitawana mashurugwi vakomana kwanzi napamela ini zvese ndoita asi zvakaoma sisi pamela unoziva kuti uchiita chaiko chako chako murume maybe kuda okay hanzi submission unosangana neanoti hauteereri kumba inzi obey me ngazvigare hazvo handi mukona zvandiri kuudzai kwanzi ngazvigare kuti ninzi submission ine murume izvi zvazvibudi marriage ngaigare zvayo handi muri kuona saka mudzidika varume saka borai ngatitei chigame ichi guys ngatibudiranei pachena saka imimi hamusi kuda kugara mudzimba handiti ndizvamuri kuda kundiudzaka muri kuda henyu varume vekungodanana vachikweshai vachidarika let's be honest guys because hanzi naprisma handika hanzi naprisma felana hanzi varume vashema depending where you are chiera musoni musouth africa varume vakawandisa musouth africa munomu kasi vasouth africans vakadzowo vanhu vari musouth africa munomu vari kudawo varume vakatowanda vakawanda vada varume saka zviri kufamba sei kunzi obey me smell munoonesana prisma munoonesana munotaurirana mumba munotaurirana regai tinzwe varume hanzi naeduyu vakadzi vazhinji mashurugwi saka mashurugwi ndeapi varume kana vakadzi kwaina edi vakadzi vazhinji mashurugwi kuda kushandisa vana vevamwe hei saka ndiani mushurugwi apa murume kana mukwadzi kwanzi accept makosi handina foni yemakosi
Okay, as I work 12-hour shifts, I sleep during the day. Ndova wana kupi. Mage awitiwo off here. Awitiwo off here kuti ungambobudawo chitendera kuti uwane kudzisima kadi yenyu. Ini nyaya inotonetsa iyi. Hanzi matsotsi akawanda. Matsotsi acho ndeapi nokuti varume vari kuti imi muri matsotsi. Vakadzi muri kuti varume vatsotsi. Saka tsotsi riri papi chako damboyatsohwisisa ini. Tsotsi ndiani apa? Hanzi varume vacho havadi vakadzanzana chokwadi vanoda kunyeperwa. Chokwadi sechipi chingaramba munhu kuti arambe arege kudzwa chokwadi? Ini nyaya yemashurugu yatondikona ini. Alright, mina tikoze toda kuzonyetseta live yachona guys. Touya nevarume vacho timbohwawo kuti ina ndichahwisisi kuti zviri kufamba sei. Ashuwa ndichahwisisi. Kwai kune chando unotendererepi? Unopfeka kamazvitsva zviri sexiwo zvechando wobuda uchitenderera. Uchionekwa uchitendererawo uchipinda-pindawo mumakona kuti vakuonewo uchimisa-misawo matako ako uri muzvikona. Vanokuona varume. Unoonekwa? Unoonekwa wani? Ayo into live princess Clarissa Aurevi nema because inyaya iri kutondikona ini. Munoziva kuti Miracle uyu mirai uyu rikaendipine Miracle mumone ushu. Munoziva kuti Miracle uyu my boys ivigin munhu uyu. Munoziva kuti Miracle my boys mukadzi musikana chakazara ivigin. Miracle my boys ivigin. Miracle my boys ushu. Varume saka imi hamusi kuda munhu wekuti muvhure moga. Moda vanhu vekuti muvhurigwe. Uyu Miracle boys arinotsvagawo munhu anomukanda pakicheni. Ende ivhijini akazara kuti twi. Kuzara kuti twi. Azere uzere uyu muze uchakazara uyu. Miracle my boys. But varume amuoni munozviita sei? Zvofamba sei? Aiwa Hilda, my boys izita rachiti rakazvipa, but iye virgin. Iye pachake virgin is true. Iye pachake she's a virgin. Izita rakangozvipa chete. Ndinotorevesa kudai ndorevesa kudai handirevi nhema handisi kutombonyepa. Miracle yanochiti Miracle my boys izita rakazvipa. Virgin ati ane 38, 37, 38. She's a virgin straight. Virgin chairo. But varume vacho vanotambawo naye. Aiwa, my boys izita senge masita munongozvipawo paFacebook apa. Vanomaona. Virgin uyu haana kana mwana uyu. Virgin straight away. Akabenga wanawo murume watatamutakirawo. Simurume riyawo roda kuda kungoshandisa munhu kuti rinde kuUK yuko simushurugwi. Chera musani believe me when I say she's a virgin. I know. Bunzai chero maadmin wana andiseli nechechewo. Takatomboramba tikazviramba kusvika zvazoproviwa kuti virgin. Indaitozvirambawo mubvunzai mukadzi musikana ari 35A. Ndakambozviramba paitiudza ndakazviramba kati hai matanga kuda kutisonera mabhodhoro pano. Until zvazoproviwa ndipo ndikati virgin asikana handisi ndingati kudii. Ndiye umba Magdalena virgin Joshua. Virgin Joshua. Kune vakaona live yake munoiziva. Virgin zvechokwadi. Takambomutsvakira rimwe zimushurugwi muzimurumewo handiti asi mizi tikati mwana asvika pa35 akazvibata handiti maona akazvibata unodawo zirume rakati kurei rokuti chanodiwo richanyatsinomukwesha zvakanaka tamutsvakira muri kuwa akati chagwa futi vana bhudhi vemunhu yende vakatoti vaziva kuti ivirgin ka letu zvakaproviwa kuUK uko zvakaproviwa uko kuUK vana bhudha chete vakatonyengera munin'ina wavo Mirakushu handimaona vaona kuti nyaya yake yafamba yekuti virgin vakati aiwa tikutsvagira mukoma wedu vakomana vaya vari panapa vafollowers havachatiudziwo kuti uyu South Africa uyu
kuda vaida kuti aitewo auye nemapepa kana kuti amene zvaida kuitawo varudanana asi mukomana hake anambofira akakumbira Miracle mari. Miracle ndiye waingopa mukomana yoga hake mari, murume aishandira anambopa Miracle mari. Asi takazotanga kuita mainvestigations sisuwo manje tozoona kuti mukadzi murume uyu monya uyu unenge ane munhu waanaye kuda mukadzi ex wakanga achitwa yeye ndakaita unenekazarambana but inema vanga vachingori in touch anomaona ndo patakati Miracle kana hazviiti kuti unotanga kunobviswa nemunhu akadai so mhandara uyu akana hazviiti. Mufunge ndo zvakatoitika izvozvo mubvunzei akudzi handisi kumbotara makuwa ini handisi kutombota zvinhu zvokunyepa handisi kutombota zvokunyepa zvinhu zvechokwadi pamberi paMwari. Mufunge haana kukweshiwa vijini because munhu anga ari kuno kuAfrica kauya ari kuUK mulockdown imomu hanimaona mulockdown umuzve saka isi takuzoti tikati aiwa munhu anga vhura udzwi nemunhu uyu reka timboinvestigateawo takuzonodai so toona kuti uyu munhu uyu ari in touch vari kuti kwa baby mama x wakazi iye anotombotadza kubata mafoni usiku tikati inema ava vanhu vari vesa tikazvivharisa saka ivhejini saka moda munhu akadii hanzi wawa zvichitesedzi naisokuluhle uda nditaure palive here vedu wei unoda ndizotaurawo here palive takatestiwa sei ivhejini zveshuwa mirai ndimuedhe muzviwire wega mega kana muchikuda ndoreva nema aripiko Miracle huya aripi ari kupi Miracle asi kubatikapa Miracle nguya mucomment section ndikued izita rakangozvipa hanzi please leave a comment iripi comment yenyu alright sure kabda mungana ndikureva nemazita eFacebook ekuzvipa vanenge vachizvipa kuti Miracle maive ndakatomubvunzawo same question iroro kuti kuonogozviti maive Miracle maive boys iwochi as I remember life yacho exactly Brenda so guys inbox yangu yakudhuka uko nemamessage enyuko chiga ndinongono aminoti ndoita seiwo ini guys kana as most of them are useless. Most of them are gonna quit useless, but apasi shaiko mama anobudirira aripo anobudirira anoona apana banozobudira regai ndiinde kunopa vanhu ava she says she's a virgin then what does she gain from that? Amen thank you right saka ini guys ndakuita ini ndakuchinda kuinbox wangu kunoshiyanisa varume variko ini handichazivi kuti nemawandiro amaita makutosvika 30 darika 30 vanhu vari ndipo pachikondo vanhu 6 asi ndataura kuti veUK handiti kana uri weAfrica ndati UK ndatiri kuda veUK kuri kudiwa veUK chete handitika saka damuri veAfrica imbomirai ndima tozomatanyanya kuzara futi kuinbox chimbomirai hakusati kwaya veAfrica kana vakauya ndaona one anga chizvimaketa mucomment section veAfrica handitika veAfrica vamwe vacho imbomirai kana varume veAfrica vazouyawo ndichingodzoka tichingononga kusvikira hanzi you can't see you mese hamusi kundiona kusvikira mese makwana handi ndichazama nepandinogona napo kuti mose ndikuupei umwe nomwe wake one chikupai umwe nomwe wake muchingowana one be patient guys one muchingowana kusvikira mese makwana handika kusvikira mese makwana ndichange ndichizama kukupai one ndikangu anoti chero murume ndotokuyana ndotokupai ndikachero anongoti murume ndotoya ndotokupai handika saka musara imboitai patience guys itai patience tifambe zvakanaka tichiita chidaro imiwo varume varisiri married handika chitegera kunonyenga kurodhi kana musingazivi uyai tikupei pano vanhu tinenge tichiziva handiti uyai tikupei pano nyaya dzekunonyenga murodhi umu kana kune mamwe magurupu hazviiti vanhu vekune mamwe magurupu havaiti uyai munyenge vepano padiaries panapa vane unhu vepadiaries vane unhu havatuki vanhu kune vashoma vanotuka asi vakawanda vatuki vanhu saka musanonyenga kune mamwe magurupu yai munyenge pano pane vakadzi vakanaka vanozvishandira vane zvinhu zvavanozviitira vamwe anzi machiva serei kuina munenge ndangononyenga uko munobayiwa nekutenga mawigi ndimi muchidii zvino avanoshandira munobatsirana nhai vanhurume hanzi ndiri kutsvagirawo Miracle onai andiselina
andotsvagirawo mira murume kuuk. Sure, ndandichivaudza vanga chitoni kuti ndikureva nhema, ndichivaudza kuti mira kuturi mutsvakirawo murume, asi mira kuina ngatange gawanewo murume ari at least kuma 37, 38, 39, 40, because akasitanga nekupinda kuma 40 something iye achiri virgin. Vanomukuvadza guys, vanomubvarura, vanomukuvadza. Makore anenge ari nani ava vakura vanomubvarura guys, hazviiti ngawane makore ari nani, unomaona. Saka guys, anzi unzai baby sister Montana, hauna musikana iwe, hauna musikana iwe, ndo anzi uda virgin. Montana uri kuda virgin, uri kuda virgin, iwe uri virgin here Montana, uri virgin here iwe uri kuda virgin naiwe Montana. Uri virgin here iwe uda virgin. Vamwe havako chera musoni, panapa pane vanhu vakuru pano. Chera musoni, usajairira Diaries sha. Diaries haina vanhu varume vari all over wena akana ndokurambira chera. Pane vanhu vakuru vamusingambozivi, vakadzikama vanomogona kuona macomments musingazivi kuti ndivanani, vakazara mucomment section. Varume vakuru chaivo vakadzikama vamwe vekutoti unoshaya kuti vakazara panapa. Havakumbovawani kune vamagroups kana kudii, haumbovawani zvachose. Unovaona munomu. Diaries ndo page rimwe rakatosiyana nemapeji. Unovaona varimo, vari pano. Indotaura navo zvokuseri kuti kumuri pano, muri kuDiaries kwanzi tisichashayikwa. Ndoti muri kuDiaries? Varikosve. Variko. Tawana nyasha aiwa ndisiri kuda kuonekwa. Pane vanhu zvechera musoni. Arimo masavage andoziva kuti anogara ari mumastreet umu. Ndo varimo vandozivawo. But majority yevarume vari panapa aiwa. Mastreet ndinovarambira. Kune vakadzi vari mumastreet all over, yes, ndo vakawanda vanopinda kwese kwese. But varume aiwa, never. Ndaramba. Ndakurambirai. Alright guys, saka ndakuinda ganimbori pavanhu varume vava. Kana paita vamwe varume vanenge vauya ndodzoka. Handitika. Ndodzoka kana paita vamwe varume vakangokwana kana 5. Ndodzoka futi totora futi zve 5. Tichingodaro handitika. Bo guys.